Makadi vadiwa vateereri kumativi mana enyika kwamungange muri. Ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chema-secrets nema-confessions pano pachannel yaAunty Mamo. Zvisinei vadiwa vateereri, regai ndikuverengerei nyaya dzandauya nadzo in this episode. Nyaya yekutanga yandauya nayo pano yakamira yakadai: Hi Tete, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete, ini ndasangana nemashura mukurarama ekuti ndasvika pachikamu chekuita give up neupenyu. Ndakutombofunga kuti dai zvaibvira Mwari vaiita sekufunga kwangu, dai zvavo vatora mweya wangu wawana kunge uchinozorora. Zvakaitika kwandiri ndezvekudai: ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa. Ndakaroorwa. Mushure mekunge ndaroorwa Aunty Mamo, mbereko yakatanga kunetsa. Ndakafamba ndakagara 5 years mumarriage ndisina kana mwana zvamuchose. Hama dzemurume wangu dzakatanga kutaura mashoko akasiyana siyana. Amai vake vaitova nenguva dzavaipinda mubedroom mangu vorongedza mabhegi angu vobva vaisa paveranda vobva vati, mai mwana, take road and make dust. Pano hapana kana chenyu zvamuchose. Mufamily maiti kana mukaitika nhamo kana kuti mukaitika zvinoitikwa kana urongwa hwekuti hunofangwa kunge huchizivisiwawo kana varoora zvavo. Inini ndaisazivisiwa zvamuchose. Ndaitozoita zvekunzwa urongwa nemakuhwa chaiwo. Vamwene vangu munhu uya wekuti vaiti nyangwe ndiri pavanhu vaindituka vagondinyadzisira, but ini ndakangozviudza kuti handifi ndakavapindura kukunda muedzo kunyarara. Ndakafunga sekuti maybe daka ravo raibvira pakuti handibari, handina mbereko, but sandipo painge pachibva daka ravo. Ndakazofambawo kusvikira ndaudzwa kumaprofita kuti no, inini ndichizoroorwa nemwana wavo. Ndakaroora mwana wavanga vakaita chibayiro, vakamusunga mbereko kuti asafa akabara zvamuchose. Inini handina kana problem. Saka ndakabva ndatanga kufambira murume wangu. Taifamba up and down, but taiti tikanopiwa muteuro tikauya tikashandisa pamba. Tete Mamoyo vamwene vangu vaivava, vaipenga zviya zvekuti ndaitosara nditori Norway chaiko ndisingazivi kuti ndoita sei. But zvisinei takazosvikawo pane vamwe madzibaba avo vainge vari veZion. Ndokubva vatipa muteuro vakandikoshera shinda vakati murume wangu asungirire muWest igare iri imomo. To my surprise yakangoita 2 days irimo. Mangwana acho makuseni yakangomuka yakadambugwa yakanyangarika kutadza kuona kuti shinda yafamba nepi. Asking my husband, akabva ati the previous night yacho ainge arota achiita bonde nemunhukadzi, but munhukadzi uyu ainge aine chiso chaityisa. Well, takabva tadzokera kuna baba vaya ndokubva tanovatsanangurira nhau yedu zvekare. Vakabva vamuitira futi umwe mutimwa futi zvekare ndokubva aisa muchiuno. Takagara about 6 months mushure mekunge tabatsirwa nababa ivavo taisazorora zvamuchose. Ndipo pandakabva ndatanga kurwara zvisingaiti. Then pandakazoenda kuchipatara ndakabva ndanobatwa malaria, at the same time ndichibva ndabatwa nhumbu. Ndakabva ndapiwa treatment yemalaria, ndakabva ndakurumidzawo kurikavha ndokubva ndapora. Ndichifamba ndakanzi nhumbu iyi handifanirwi kuudza vamwene vangu uyezve handitombofanirwi kutaura nezvayo. I avoided kuti ndinge ndichita morning sickness. Zvinhu zvakangooma kuti munhu uvanze morning sickness, but I avoided kuti vamwene vangu vange vachizvinotisa zvamuchose. Aunty Mamo takagara. Pavakazoona kuti ndainge ndava nenhumbu yainge yatova mu8 months ndipo pavakatanga kundisuspecta ipapo. Vakandibvunza, ndakaramba. Ndakazongotakura bhegi ndikati ndakumboenda kumusha kwedu kunoshanya nyamba ndainge ndichida kunozvara. Murume wangu tsananguro anga akadzinzwa. Ndikamuudza zvese zvainge zviripo. Akandiperekedza ndokunondisiya kumba kwedu.
Murume wangu andisiya kumba kwedu, handina kuzombosara ndikagara mwedzi. Ndakabva ndabatsirwa mwana musikana. Murume wangu akabva auya ndokubva anditora, ndobva taenda kumba kwavo. Vamwene vangu instead yekuti vati welcome makorokoto, vamwene vakapopota antimamoyo, zvandisati ndakamboona mukati meupenyu hwangu. Vakati shuwa munhu angaita nhumbu kuita pamuviri ndakagara naye pano agondivanzira kuti akazvitakura, kureva kuti inini ndiri muroyika inini. I don't think kuti nhumbu iyi ndeye mwana wangu. Dai nhumbu iyi yanga iri yemwana wangu, dai ndisina kana kumbogara ndazvivanzirwa. Mwana wavo ainge asingatauri, munhu uya ari very quiet. Maybe inhauwo yekutiwo akagadzirwa kana kuti ndoti akadzimaidzwa pfungwa. Saka ini ndakangotora unhu hwemurume wangu ndikazviudza kuti as long as iye asingapinduri mai vake, inini I will not respond to her. Yakagara iri hondo pamba ipapo. Musi wandasvika nemwana hatina kurara, kana riri sezizi raichema. Kubva padoo chaipo kunosvika pamusoro pemba aingova mazizi chete achichema non-stop. Takati tichimuka mangwana makuseni, takamuka pamusuwo weimba yedu, pakaita kuchegwa gomba rakaita guva antimamoyo rakadzika. Mashura aya ndakaona ndakashaya kuti ndozviudza hani. Ndakangomuka ndokutora rusvava igogo kwainge kusati gwambova nemwedzi, ndokupakata mumaoko. Ndini uyo Tande murodhi ndakananga kuvanhu vanobatsira. Ndakasvika kuya ndikataura nhau yangu, ndakaudzwa kunzi motoshinga kunamata nekuti hondo iripo haina kumira mushe. Mwana uyu mukamurera akakwanisa kusvitsa gore munenge mayambuka. Anti zvainge zvakaoma. Zvisinei ndakadzoka kumba ndokuuya ndokugara ndinyerere. Handina wandakataura naye. Yakazoti yatsviriridza yekunzi mwana uyu hasi mwana wemwana wavo. Vamwene vangu vakasvika pakududza mashoko ekuti uyu wangu mwana uyu ndinoziva asingazvari. Iwewe wakazomuitei kuti ange achinozvara? Yakanetsa tete nyaya zvekuti vamwene vangu vakasvika pakubudisa mombe mudanga kuti mwana uyu atorwe ropa aonekwe. Mombe dzakatengesewa ndokubva vabhadhara ma-DNA, mwana ndokuongorogwa ropa, ndokuwana kuti zveshuwa mwana ainge ari wavo. Vamwene vangu vakati after ma-DNA results, vamwene vangu vakataura kuti mukadzi uyu akangwarisa, and I want to deal with her. Handizivi kuti inini ndinonzani. Ipapo hondo yakatanga. Every day makuseni ndichimuka, ndaimuka pamukova pakaitirwa tsvina, pakadhoterwa mukonde antimamoyo. Tiri mumba takarara, tinenge tichinzwa vanhu vachitaura vari panze, vachiseka, vachirova chikwe. Tichinzwa manzwi akasiyana-siyana. Mamwe atori mavoices ari familiar evanhu vatinoziva, veukama nevemuvillage. Ndakaramba ndakangogara ndakashingirira semunhu ainge achida imba yake. Mwana wangu akazoti asvika 7 months, ndaita kuverenga zvigunwe ndichiti Mwari ndokumboromundichengeterewo kwemwedzi mishomanana iyoyi yasara. Zvakazoitika ndezvekuti one day masikati mwana wangu akazorara. Ipapo ainge atova ne8 months nehalf. Mwana arara ndakabva ndati rega ndiwache manepis ake. Tete ndairarama upenyu hwekuti kubuda kusiya ndakakiya dhoo, kuwacha hembe dzemwana, kudzirinda dziri pawaya kusvikira dzaoma. Chikonzero kwainge kuri kutya kuroyerwa mwana. Saka mwana akabva arara, ndokubva ndamuisa mumba, ndokubva ndati chirega ndiwache hembe dzemwana. Nditori busy ndiri kuwacha hembe dzemwana, ndiri paside pemusuwo on the other side. Ndazivei vamwene vangu sneaked in from the other side, ndokubva vapinda. Saka ndakangonzwa feeling munyama dzangu yekuti no, something is wrong. Enda unotarisa mwana, mhanya. Time yandakanopinda mumba kudai, ndakawana vamwene vangu vabvisa mwana wangu napkin, vari busy kumwaya zvimwe zvinhu pasikarudzi yake. Ndakati mai muri kuitei? Vakangovhunduka ndokubva vabuda vakamira pachivanze. Vakati mwana uyu handi muzukuru wangu, you cannot ask me kuti ndiri kuitei pamuzukuru wangu. Kwakutondipuma uroyi ikoko kwawakuita. Ndakabva ndanyarara. But
muhana mangu deep down in my heart ndaitonyatsokuziva kuti whatever vamwene vangu chavanga vachiita pamwana wangu zvainge zvisina kunaka. Takazogara mwana akatanga kuchema. Mwana wangu akatanga kuita dambudziko rekuti sikarudzi yake yakatanga kuvhurika zvishoma nezvishoma ichingoshama. Ndakazoedza kufamba naye kuvaprofita kuti ndione kuti dambudziko chainge chiri chii. Kuvaprofita ndakabva ndaudzwa kunze vamwene vangu zvavakaisa pasikarudzi yemwana wangu zvaitova zvinhu zvekuvhurira kuti zvikwambo zvavo nemishonga yavo inoda mukadzi ikwanise kuzorara nemwana wangu. That's why mwana wangu sikarudzi yake yainge yavhurika. But mwana uyu since achiri mwana mudiki mishonga yaari kurariswa nayo iri kumukurira zvekuti achazoita problem yeguvhu. Kana aita problem yeguvhu ndiko kuchazova kuparara kwake. Zveshu hapana kuzombotorawo time. Minamato ndakashandisa ndichashandisa. Handina kona randisina kupinda. Handina mhando yemuteuro yandisingazivi tete. Ndakashandisa miteuro nemiteuro ndichashandisazve. Ndokubva mwana wangu azongotanga kuzvimba guvhu all of a sudden. Kuenda naye kuchipatara akabva anzi mwana uyu aita hernia ari kuda kuitwa operation. Pakuzonoitwa operation paya anti mwana wangu akabva afa. Ndiko kwakava kufa kwake. Ndakarwadziwa kusvika pakadzikadzika pemoyo wangu zvekuti kunyangwe panhamo dzemwana wangu handina kana kukwanisa kana kuita body view, chero kumira chaiko chaiko ndainge ndisingakwanisi. Mwana wangu akazoti afa kudero. Vamwene vangu insisted kuti mwana wangu inini ange achivigwa kuseri kweimba yavo. Zvisinei hangu ndakangoti it's fine because ainge atofa rainge ratova guva kudhara. Vakazongosara kuita zvavaida ivo nezvavaifunga kuti zvanga zviri right because inini choice chaiyo ndainge ndisisina nekuda kwepain nemarwadzo. Mwana wangu akazoti avigwa tete. Vanhu vazhinji they started complaining. Vakati mwana uyu mudikisa angasingafanirwi kuvigwa mumusha. But vamwene vangu vakadeclare vakati ndo zvinoitwa pano. Then vanhu vakangoita sekuda kwavo ndokubva vanyarara. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndikaenda paguva ndichida kunoona painge pakavigwa mwana wangu kuti ainge amuka sei. To my surprise ndakati ndichisvika paguva rake ndakaona kuti guva tete rainge rakadhirikira, rakaita kuvhurika chaiko, rakashama. Pandakadongorera mukati ndakadongorera ndichitya. Ndokubva ndaenda ndokunodedza murume wangu. Akauya ndokubva taonesana mashura ainge aripo. Takati tichibva ipapo murume wangu akasumudza nyaya ndokuenda nayo kuvanhu vakuru. Ndokubva asvika ndokunovaudza nyaya yainge iripo. Chakava chiga vanhu ndokuuya ndokuungana ndokubva vatanga kufukunura mavhu aya ainge akawira mukati vachiti vakwanise kuti vafusire mwana zvakanaka. But pavakavhura guva tete vakangowana mune magumbeze chete. Mwana mainge musina chunhu zvamuchose. Rakavashura nyaya yangu ikafamba mutunhu. Pakazotsvagwa n'anga nevaprofita vakauya kuti vange vachizogadzirisa chitiko ichi. Anti mamoyo vanhu vakangosvika vakataura vakati pindai mumba maamai ava kuseri kwedhoo kureva mumba mavamwene vangu munotora mwana. Vakapinda mumba mavamwene vangu kuseri kwedhoo kwainge kune dengu ranga ririko. Muzasi medengu imomo takaona mwana akaita kuti rabada ari imomo. Apa paside pemwana painge patori nemaplates anga atoripo ipapo nezibanga zihombe rainge ritori ipapo. N'anga iya yakabva yataura kuti the reason why mawana mwana uyu ari seri kwedengu pasaidi pake pane maplates it's because mwana uyu aifanirwa kuti dai akachekwa akagovaniwana akadyiwa madeko but pakaita gakava nekusawirirana ndizvo zvakazokonzera kuti mwana uyu ange
achivharigwa mudengu asadyiwa. Saka vanga varipo pakuda kuzonegotiata nhasi kuti vakwanise kuti vange vachizogovana nyama yemwana uyu vachidya. Vakatotaura kuti nhau yakanetsa ndeyekuti vamwene vairamba nesikarudzi yemuzukuru wavo vachiti inini ndini ndiri kudya sikarudzi yemuzukuru wangu. Saka sawira wavo airamba achiti hazviiti, iwewo wakadya sikarudzi yemuzukuru wangu, ndakadya newe, saka iwewo pasikarudzi yemuzukuru wako unofanirwa kuti tinge tichidya tese, because panyama yemunhu private part ndo inonyatsokunaka kudarika nyama yose. Plus the more yaunenge uchidya ma-private parts, machances ako ekupromotewa nekupiwa chigaro chepamusoro anenge akakura, because nyama yacho kazhinji muindustry yavo inowanzokudyiwa nevanhu vanenge vaine zvinzvimbo, haingodyiwi nevanhu nje. Saka zvainzi vamwene vangu she's second kubva pachigaro chepamusoro. Ng'anga iya yakati yatora mwana wangu yakabva yanditi inini ndinge ndichitora mutumbi wemwana wangu ndouwetera ndouitira weti. Kana ndikauitira weti mutumbi uyu hauchatodyiki zvamuchose. Ndakabva ndaita seizvozvo ndokubva vatora mwana ndokufushira patsva ndokubva vaviga mwana uya. Tete manheru emusi uwoyo avigwa mwana wangu, ndati madziro ebedroom yangu akarara achita kukinditsiwa nezvibhakera. Madziro aita kurohwa, imba ichita kutinhira. Panze apa painge pakazara mafootsteps pachita kunge pane mabhiza aripo ari kumhanya. Inini handina kukwanisa kuti ndibude panze nekuti ndainge ndichitya, nekuti vamwene vangu I know her very well. Kana vagarwa neshavi reuroi pamwe pacho vanotondidedza nezita vachitotaura magrudges avo avakandimakira kuti wakangwarisa stereki zvisingaiti mwana iwe, manje ndinoda kupedzerana newe, I want to deal with you. Ndadero antimamoyo mwana wangu akavigwa. Amai vangu vakazonditi kowadiwa bva kumurume iyeye ukazotanga life yako panyowani. Ndakamboenda Tete ndikatrega ndinotsvaka basa ndishande, but hazvina kushanda zvamuchose. Ndakazama kupinda murudo nevamwe varume, but ndaiti kana ndikasangana nemunhurume ndainzwa kunge ndiri kurohwa nemagetsi kuzasi uku kusikarudzi yangu. Ndainge ndisingakwanisi kusangana nemunhurume pabonde zvamuchose. Kutraya kufamba kung'anga nevaprofita kuti ndiwane rubatsiro hazvina kushanda. Ndaingopiwa mishonga neminamato yakasiyana siyana ndoshandisa, but chaichinja hapana. Ndakazongona kuti it was far much better ndinofira hangu kwandainge ndakaroiwa, ndiko kudzokerana kwandakazoita nemurume wangu. Now zvakatosunga, zvose zvakasunga kubvira kumbereko. Handisisina kana tarisiro yekuita mwana futizve zvekare. Ndiri kungomumhaira ndiripo pamusha wemurume wangu. Every night vamwene vangu vanenge vachindidedza kuti kana uchida kuti upenyu hwako husununguke, you must join me. Unofanirwa kuva syndicate yangu kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. As long as uchiri kuramba kuita syndicate neni, upenyu hwako hucharamba hwakaoma zvamuchose. Tete ndiyo nyaya yangu. Please ndokumbirawo kuti muzondinotifayawo kana muchinge maposta. Sorry zvenyu nekurebesa, ndatonyora ndichimhanya-mhanya, handina kunge ndanyora nyaya yese sezvairi exactly, but ndangosummarize kuti muunderstandewo dambudziko rangu. Yo, vadiwa vatereri, ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section, but nai Heidi, all in the name of marriage here. All in the name of marriage zvakaoma. Anyway, unenge uchitsungirirawo because unenge uchida munhu wako, plus sometimes unenge usingazvitori that serious because uchingoti tuma spiritual war tudiki-diki, but usingazivi kuti utori pahondo hombe nevamwe vanhu vasingazivi chavari kuda kwauri, vanenge vachikumanikidza kuti uite mabasa eri aunenge usiri comfortable nawo, nekuda kwekuti ivo vanenge vachida kungoita zvinhu zvinonakidza kana kuti zvinofadza ivo
panyama yavo. Zvisinei unogona kuwana rubatsiro kubva mucomment section kana painewo vana godobori vanenge varimo mucomment section vanokwanisa kukubatsira kana wakasununguka. I will share your details kwavari vokwanisa kukubatsira. Zvisinei vadiwa vateereri, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like uyezve nekusubscribe.